Ndakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Ndoda kuti mundinzwisise vazukuru wangu. Kana nchitaura ndoda kuti mubatise mazwi kuitira rini? Kuitira mangwana. Right, tiripo panyaya yechikomana Jamaster anditi yeflying kick yaakapa kune one of vazukuru vangu mafanza ake anditi so chiteerera kana wanga usati wasubscribe I kindly ask you mzukuru kuti hapana chekudi hapana chekumirira, subscribe, turn on your notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified. Thanks very much nesupport musha wenyu wakuru wazukuru, thank you so much, tinodada nemi, without you Uncle Saint avapo anditi thank you very much your unwavering support. Right vazukuru, tazoona murandakadzi azotaurawo mashoko andaisa panapo vakati vaya vakanzvadzi yangu wakabhayiza, chokwadi ndechekuti wakabhayiza endewo chokwadi Jamaster akabhayiza. So zvikuitika ndezvekudaiwo mastreets esocial media vamwe vazoti vaonawo vazonyorawo zvandaisa panapa. Inini handifunge kuti zvonimaititi vane daka naJamaster. Inini maonero angu murandakadzi avo ndo vasina kana beef naJamaster. Ende vari kutaura kuti zvoni maititi vaifanira kuzviita paprivate. Jamaster paitiro vaitiroira paprivate here kana kuti akangozviita papublic. Inyaya yatova papublic. So maonero enyu haana kushata but our mapublic figures vanofanira kuonesana papublic handiti especially kana nyaya dzachona dzichinge dzaitika pajekerera tichiona munhu wese achiona dzinouya futi dzogadziriswa ipo panapa handiti semaplies kuna Jamaster. Apology yake haisei kuti anoita akahwanda uko, apology yake inoitirwa video sezvatiri kutoita sekungoro wako akaita munhu pavidhio anongouya futi apologize futi pachi kuregerera munhu wese anokanganisa vazukuru. Tese tinokanganisa, kungoti kukanganisa kwemacelebrity kunokurumidza kuonekwa because he is a celebrity handiti kunokurumidza kuonekwa because anenge ari pamberi pekamera handiti. So ndiri kuti kudii, ndiri kuti kune vanoti maititi vane beef naJamaster, it's a lie. Havana kana beef naye, vaizomupa mari vatombomupa mari wani. Also vanotomusapota Jamaster. So musada kutsvaga beef pakati pevanhu, ngatigadzirise nyaya iripo. Jamaster maonero angu he must apologize publicly handiti kana kuri kuapologize, that is kana achizviita futi nemoyo, not kuda kuti agadzirise fame. Sometimes chinonzi fame ngaambochiisa paside over all human handiti ava human apologize sekukanganisa kwaakaita. Ndini sekuru ndatotaura kudaro handiti isusu tochivheta manje kuanalyze kuti apology was it an honest apology kana kuti ndiye kuda kuchengetedza zita kana kuti ndiye kumanikidzwa nekutumwa because pane vanhu vakawanda vakanganiswa vakakuwadzwa nekuda kwemaitiro hunhu waJamaster vaanoshanda nawo chaiwo chaiwo, basa rinotodzikira handiti publicity yakadaiwo inoita kuti basa ravo vanga vakamubhuka for shows zvino vakutotya kutoti what will come next handiti nekuda kwezvaitwa naJamaster. So ngaapologize with nemoyo unorevesa, noti zvokuitira fame kana kuti basa handiti izvozvo tinozviona futi tisu ana sekuruka todzoka totokudza toti hapana apology zvangoitwa nemuromo but mumoyo hazvimo. So ndozvandangoti ndiri kuwinzirepo. Kwazoti pane umwe muzukuru wangu ari kutobhayiza, vari kutopara mhosva achifunga kuti vari kugona. Jamaster akaona chaanenge awanikwa nacho akashudwa nepfuti, munhu anenge amupfuura muzukuru wangu Jamaster ndeuno. The message kuna Jamaster skiri yako iwewe yekubhutsura mafanzi ndonga mazvionero vazukuru, he is threatening our celebrity muzukuru wangu munhu akakanganisa Jamaster but provision yekuti tinogona kumuregerera iripo but not izvi. Jamaster akapfurwa nepfuti munhu anenge amushuda ndeuyu naUncle Saint.